In a live video, rinouya richistreamwa nemukomana Ngeza, obuda achitaura mashoko auya achifufila nhau dzakanga dziri suspending panguva ino vanhu dzavanga vasinganzwisisi kuti zvii zvaitika pamusoro pajenerali, achibuda achitaura mashoko achiti it poisoned General Chiwenga. Mashoko anobuda achitaurwa panapa naBombshell Geza. Pamavideos, recent videos amuri kuona aripo paofficial handle yake yaari kuuser for communication yaari kuonekwa chinzi yakanzi Blessed Geza. Panguva ino sandapinda mashoko amuda nyorwa panapa ribva subscribe for like what on the bell icon. Timda painda Majara Jairus anenge achiposta that video racho wainyora achiti, this is what I have always said, that Mnangagwa was behind President Chiwenga's poisoning. In fact, Mary Mubaiwa also told a South African doctor that it was Mnangagwa who ordered her to kill Chiwenga. Commander Geza has confirmed what I have always said. Saka munomuvengerei? Ndomashoko anobuda panapa achitaurwa naComrade Bombshell achiva achiverifya mashoko aiwanzofamba achitaurwa naMajara Jairus. Pamwechete mashoko aari kuti akatotaurwawo Mary Mubaiwa kune madoctors ekusouth Africa. Panguva ino yatoona kuti general panguva ino yatoona kuti akaignora Mary Mubaiwa treatment and the likes zvaileda kuti amputation yake. Kudzoka kurikuita Bombshell panguva ino kuri kuonekwa as a revenge kuti chokwadi chiri kufanira kungobudidzwa pachena. There are some people who are suffering nokuda kwevamwe vanhu who are just pushing kuti zvinhu zvavo zvinake, vari ma-elites, vari important positions. But panguva ino kudzoka kurikuita Bombshell, it's more like kuti he's coming to call a spade, achiuya achibudisa chokwadi kuti uyu anofanira kufaiwa, uyu anoita corruption, uyu anoita chakati. Mashoko ari kuda panapa tiona kuti kudzoka kuita Bombshell Geza panguva ino auya achifumura zvese zvakanga zviri hidden. Tudze mavhunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Ndina comment section medu mudze mavhunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.